Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya PaNyaya channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe ya tabigira nyaya yakabuditwa na Fadzai Mahere. Fadzai Mahere, the former Citizens Coalition for Change MP from Mount Pleasant constituency, where Fadzai Mahere akabuda achitaura panyaya yake maruma zaifambiswa zvichinzi she once dated NaChamisa. Pakabuda zvakare maruma zakawanda zvichinzi the two vakamborara vese zvichinzi Fadzai Mahere akamboita nhumbu ya the former Citizens Coalition for Change leader NaChamisa. Ndofunga pane an article yakambobuditswa Edmund Kudzai, Zimbabwean journalist, where akambonetsana na Fadzai Mahere achitaura iye achiti he was exposing affairs Fadzai Mahere. Akafambisa mbiri achiti Fadzai Mahere airara nevaidanana nevarume vevanhu muri Zimbabwe. Shure mekunge ataura achiti Fadzai Mahere was dating a businessman uyainzi Tinashe Murapata. Ndofunga mapictures akabuda vari vese na Fadzai Mahere kusvika Edmund Kudzai ataura iye achiti the two were dating. Zvakonzesa kuti Fadzai Mahere afaile for a lawsuit achida kusuwa Edmund Kudzai muri Zimbabwe. Hazina kupera mushe during their fight. Nyaya yavo yakatora a nasty twist. Fadzai Mahere Kudzai Edmund achidrega mukadzi NaChamisa munyaya iyi. Kabuda achitaura achiti besides kudanana kwakaita Fadzai Mahere neHarare businessman Tinashe Murapata, hanzi Mahere akadheita zvakare the Citizens Coalition for Change president NaChamisa. According to a tweet yakapostwa na Kudzai Edmund yakabuda achiti Edmund Kudzai achitaura iye achiti Fadzai Mahere akakonfrontwa nemukadzi NaChamisa hanzi at 40 Concord in Harare, zvichinzi anga ane reliable sources akamuudza kuti they had a fight with NaChamisa's wife muri Zimbabwe. Akataura iye achiti akabuda achitaura achiti there is also a speculation over a relationship with the president of the Citizens Coalition for Change, over which she was reportedly publicly confronted by his wife at 40 Concord in Harare. And in other words, public speculation about Mahere's affair with married men has followed her as long as she has been in politics. Stung by our well-resourced report, she has targeted this publication in a clear abuse of litigation, in a futile hope of erasing what is now all too clear to see and impossible to ignore. Zvakabuda achitaurwa na Kudzai na Edmund Kudzai uyo akamboita mbiri achinzi he was the one uyainzi Baba Jukwa. Both Chamisa na Stokozile havana kubuda vachikomenta on allegations iyaya muri Zimbabwe. Even Fadzai Mahere anobuda achikomenta on my allegations iyaya muri Zimbabwe. Fadzai Mahere akazobuda during a Twitter space achitaura iye achiti some of my challenges I face some politics ndeyekuti aiaccuswa nenyaya idzodzo dzema relationships ake zvichinzi a lot of people vaida kupinda mulife make vachida kuziva kuti ari kumbonyatso kuita nezvei. Taura achiti akataura achiadresa marumors akambobuda ekuti she was pregnant nemwana NaChamisa. Akabuda achiti there was a time yaanga achikoka musana during gym shinzi. From then akambomira kuita exercises akatanga kugaina weight, so hanzi publications mazhinji akatanga kubuda achitaura iwo achiti Fadzai Mahere ane nhumbu NaChamisa. Tisingade kuwesta nguva yanyu, tinoda kuti muinzwire Fadzai Mahere achiadresa this issue achitaura achiti these are some of my challenges ari kufesa
as a politician and as a well-known person kuti vanhu vakawanda vanovaida kuziva private life yake muri Zimbabwe. Nzwai audio mumatizva murufunga pamusoro penyaya iyi comment section. And, sometimes they are complimentary, but sometimes they're not. I remember I suffered a back injury in the gym a couple of months ago, and I obviously couldn't go to the gym, so I put on some weight. The first thing that happens to a woman when she gains weight in politics is people start to ask, are you pregnant? Are you pregnant? Are you pregnant? And then people start the horrible rumors. You're pregnant by the president, or you're pregnant by this person. The rumors just do not end. And that really is a barrier. So these gendered attacks on women are really, and the scrutiny of your private life. People are always obsessed, what's happening in your private life? What are you doing? Who are you seeing? Things that have got absolutely nothing with nothing to do with your ability or capacity to deliver as a politician. And then there are the other attacks where people say you're not feminine enough because you speak out. A good woman who practices good decorum would not speak out so strongly, would not be so aggressive, would not be so tough, would not always be challenging the government. So people believe that a woman should be softer, but we all know that to do well, whether it's in law or in politics, you do have to be someone who's, unfortunately, you have to have the steel, the metal, and I think people have alluded to this. And then there's the tofunga mangu mzira mega Fadzai Mahere achitaura muri Zimbabwe akati these were only rumors muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Ndofunga pane marumors akawanda, vanhu vakawanda havazive kuti ndiani murume ari mukati muupenyu hwaFadzai Mahere muri Zimbabwe. Ndofunga Fadzai Mahere akabva kare ari loyal kuna vaNelson Chamisa kubva ari kuMDC Alliance. Nelson Chamisa akasiya MDC Alliance wakafoma the Citizens Coalition for Change. She was the spokesperson wava Nelson Chamisa, and aifungidzirwa zvakare kuti she was going to be one of my vice presidents, my female vice presidents ava Nelson Chamisa. Zvakare mushure mekunge vaNelson Chamisa vasiya bato reCitizens Coalition for Change, Fadzai Mahere akakuitawo zvakare bato iri in solidarity with Nelson Chamisa's decision muri Zimbabwe. Vanhu vakawanda vakapraisa Fadzai Mahere this decision yaakanga aita, vachitaura vachiti she showed kuti she was loyal to her president. Vamwe vakataura vachiti there's something wrong, there was an affair yanga iripo between Fadzai Mahere naNelson Chamisa. Tingaziva kuti nyaya yechokwadi here kana kuti asi Fadzai Mahere akadismissa maclaims yaya akati no, there's hapana chiripo muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Tiudziwe zvamunofunga pamusoro penyaya iyi comment section.